mukomana anonzi Jacob Mafume anozikanwa nenyika yose kuti aiwa these guys ndo vatengesi vacho, especially muCitizen Coalition for Change. Vakaonekwa kuti these are the guys who are undermining change munyika yeZimbabwe. Sandapinda mashoko anobuda panapa tichiona achipa fired, achipinzwa panguva yakaoma. Ndipo kapai panoti vasubscriber ulaika turn on the bell icon. Timita pahendo yekuzwa vanoposta Jacob Mafume wamoza kuti aiwa is the Harare Mayor onyora chiti Harare councillors squander $11 million on workshops in 7 months. Thomas kwanobuda nyora panapa vachiti aiwa these guys vakasquander 11 million pamaworkshop chete pasitangana development yaitiwa in 7 months. Vanonyora vachiti how true is it, Jacob? This is so sad, shameless, and we must condemn this. We need leaders with the people at heart, not these hungry hyenas. Vanouya vachivadescribe sema hungry hyenas vachiti kuspenda kwakaita 11 million pamaworkshops zvoratidza kuti these guys aiwa vari hungry, vanoda mari, they are pocket leaders. They just go kumaworkshops, vonoenjoya the food, vonoenjoya the luxurious places, dzimwe mari vachipoketa vasingaremembe kuti they were elected kandi vakaisiwa nevanhu vanoda kuti vaiwanawo return yetheir vote. Mashoko atino kuti vakomana vana the mayor Jacob Mafume nemakanselas avo muHarare vanova fired nekuda kwenhau iyi yekuti aiwa they spent $11 million. Asingazivi kuti vakashandisei kana chii chiri tangible chinoonekwa kuti aiwa they've made or they've developed. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakume section medu, subscribe, like.